Kazuwai shamwari dzaJesu. Ndiri kunzwa kufara nekuti nhasi tiri kuenda mberi tiri pamusangano wedu tichidzidza nyaya dzaJesu dzinoshandura mwoyo. Musoro wedu wenyaya nhasi uri kuti Mwari anoda mutadzi anotendeuka. Vhesi redu ratichange tichinyanya kudzidza nezvaro riri kubva pana Luke chapter 15 pavhesi ya24 iyo inotiudza kuti baba vakafara mwana wavo wakanga afa amupenyu vakamugashira vakave nekupembera uye nekufara kuti mwana wavo adzoka. Jesu anoda mwana akaita seni. Jesu anoda mwana akaita seni. Mwana akaita seni. Jesu anomuda. Jesu anomuda mwana akaita seni. Jesu anoda mwana akaita sewe. Jesu anoda mwana akaita sewe, mwana akaita sewe, Jesu anomuda, Jesu anomuda mwana akaita sewe. Chidzidzo chedu chabva chandifungisa rimwe gore ndakanga ndiri grade 7 ndiri kupuraimari saka ndanga ndine kahanzvadzi kangu kadiki haa achitamba ega achitamba ega achitamba zvisinei ndokubva avarairwa ndokubva aenda pasi pesofa ndokubva arara hope agokotsira ha Mama vagoti ko mwana ari kupi? Vagotanga kutsvaga. Tigotanga kubatsirana, tigoenda panze, tigotsvaga mubedroom, tigotsvaga mukicheni, tigotsvaga kwese. Ko mwana ari kupi? Ko mwana ari kupi? Mwana tingamuwane? Mwana hatingamuwane. Ah, kozoti paya paya mumwe ndobva ati ha ndiri kunzwa kunge pane munhu ari kufema muno mumba munomu ha ndokubva adongorera pasi pesofa wanikwe ah kamwana kakatorara zvako kari kutoishona ngonono vanhu vese ndokubva vatanga kufara anzi aripo mwana aripo mwana hana dzakange dzamborohwa kuti ko mwana ari kupi asi ah mwana awanika tokubva pava nemufaro mukuru saka vhesi redu riri kutitungamira riri kuti iro mwana akange afa asi ava mupenyu akanga arasika asi awanika Luke chapter 15 vhesi ya 24 musaikanganwe now tine vana vakasiyana mukati meupenyu mukati memaraini atinogara kune taipi dzakanasiyana siyana dzimwe ndo dziya dzinoti havadi kutamba nevamwe vamwe vanofarira vamwe hii yasikani shamwari uri right here ha inini ndiri right vamwe vanoti vari kuchikoro vakaona ticha ndopaunozoti kubata kabhuku obva atanga kuda kuverenga asi vamwe vanoziva kuti basa rangu ndinofanira kuriita uye nemazvo nguva dzese vamwe ivo vanoti vakanzi enda unotenga chingwa kana kuti enda unodzora mombe mama munonetsa imimi ah, mama handidi gogo imi mamide aiwa handidi asi vamwe vanoenda vachimhanya vachifara nekuti vanoteerera vabereki iwe unofunga kuti mwari anoda mwana upi imbofunga uri ipapo Zvino kuna Mwari, Mwari anofarira munhu wese, zvikuru sei kana wanga uri mutadzi watendeuka, Mwari vanokugashira nemaoko ese. Nyaya yedu yatiri kudzidza nhasi iri kubva pana Luke chapter 11, uh, chapter 15 kubva pavhesi 11 kunosvika pavhesi ya 32. Tinoudzwa nezvababa vakanga vaine vana vaviri. Vana vavo vaivada zvakanakisisa, vachivabata zvakanaka uye vanga vakagara zvakanaka pakurarama kwavo. Saka zvisinei, mwana mukuru ainzi Jayaguru, munin'ina wake ainzi Spimbi. Saka Spimbi rimwe zuva anoti kuna baba, ah, daddy, inini ndipei hangu mugove wangu wamunofanira kundipa. Panhaka yenyu ka makati muchatipa zvimwe. Chindipaiwo zvakakodzera kuita zvangu. Zvisinei, baba havana kumbomurambira, zvikanzi vakakamura nhaka yavo nepakati ndokubva vapa jaya guru mukomana muhombe zvaaifanira kuwana, ndokubva vapawo Spimbi zvaaifanira kuwana. Zvisinei, Spimbi ndokubva afunga kuti ha haa ndingadyira mari yangu panapa here nhaka yangu ndingaipedzera pano haa rega ndiende nyika iri kure hanti vamwe vedu tinotombotaura tichiseka neshamwari dzedu paya kuti inini ndikaita mari ha ndobva ndaenda kuuk ha inini munondibatira kulondon ndinenge ndaakuchando zvikanzi sipimbi ndizvo zvaakabva aita ndokubva aenda kunyika iri kure ndokunosangana neshamwari dzakawanda ndokubva dzatanga kumufarira aiuya achiti ah, unondifarira here iwe spimbi mm, spimbi kani chindipowo wachi ndipowo wachi ikombonditengerawo present here zvikanzi spimbi ndokutanga kufara neshamwari dzake vachidya mari vaitenga zvakasiyana siyana zvinonaka vakati tumaice cream vakati chikenini vakatenga Ah, vaita kufara kani vachipfeka tumwe tuheti twaiswa pasaidhi vachiita zvakasiyana siyana neshamwari dzake vachifara vachiti vari kuinjoya upenyu vari kufarira upenyu vari kunakidzwa neupenyu vachiti a ah, tinowanikwa neiko isu ini spimbi ndine mari ingotaura chauri kuda a ah, ndinoita zvikanzi shamwari zhinji dzakauya padhuze naye dzikawirirana naye dzikatamba naye zvikanzi nguva yakati yafamba mari yakatanga kupera shamwari dzakatanga kusuduruka zvikanzi spimbi zvisinei gore rakabva rava gore renzara nzara ikasvika spimbi asisina mari akabata homwe akadai mari apasisina mari ndokumbotanga achichazama achiita icho achiita kiya kiya tsvaga kabasako tsvaga kabasako zvikanzi zvisinei munoziva zvinoitikawo mugore renzara vanhu vazhinji havatore vashandi vakawanda vanototanga kubvisa nekudzinga vamwe vashandi pabasa kuti mari yavo ifambe zvakanaka zvikanzi spimbi akatanga kutsvaga basa atsvaga apa ashaiwa atsvaga apa ashaiwa atsvaga apa ashaiwa ndokubva azoonawo mumwe mukuru akanga aine purazi rake ndokubva ati ah ndiri kutsvagawo basa zvikanzi ini basa pano basa handina shamwari asi kana uchida zvako ungachengeta nekuriritira nguruve dzangu sipimbi nemhaka yekuti anga asina kwekuenda anga asisina kumwe kwekugara mari yapera paaimboti aigara muhotera iye zvino mari yekugara muhotera haasisina paimboti ane mari yekuita upenyu hwepamusoro mari iya hapasisina zvikanzi ndokubva angotambira basa akati hungu ini ndinogara hangu chero ndichigara pano ndokubva atanga kugara ipapo zvikanzi akatanga kuchengeta nguruve munoziva zvinoita nguruve imi nguruve ine uchapa kani ah, ine painogara panenge pakangoita zvese zvese zvikanzi sipimbi nemhaka yekuti anga asina sarudzo yekuti aite akatanga kuchengeta nguruve achidya zvaidyiwa nenguruve akata munoziva ka unotanga uchivhaira shamwari dzangu muripo here shamwari dzajesu akatanga achivhaira ka paimbodya machikeni nayo ane mari asi azvinezvi asisina kamari zvikanzi akatanga kudya zvaidyiwa nenguruve akambotanga achizvisema asingazvide zvikanzi gare gare wanikwe a ah, nehembe dzaakupfeka spimbi dzaakungobvaruka bvaruka haasisina mari yekutenga hembe dzinodhura ndokubva atanga kupfeka iwe spimbi akunzwisa tsitsi akutanga kungodyawo zvinodya nguruwe zviya zvinodya nguruwe ah, ndobva agara gara ndobva ati tu akati asika mm, kumba kwababa vangu inini pane mufaro vashandi vababa vangu ini havapfeki zvakadai izvi havagari vakadai so vanodya vachitosiya ah, ini ndafunga ini zano ini regai ndidzokere kuna baba vangu mm. zvikanzi sipimbi ndokubva asimuka akatanga kufamba ndokutanga kudzokera kuna baba vake achifamba achienda achifamba achienda zvikanzi baba vakati vari nechekure ndokubva vatarisa vakati a ah, ndiani uyu tiri kutasira muenzi here ini ndiani ari kubva uko uyo zvikanzi baba vakaramba vakaona a ah, Uyo ndiSipimbi chete ari kuuya uyu. Zvikanzi baba ndokubva vamhanya, ndokubva vamhanya, ndokubva vatambira mwana wavo. Zvikanzi vakamupundira Sipimbi, ndokubva vamutsoda padama. Zvikanzi ndokuvati mwana wangu, mwana wangu wauya. Zvikanzi Sipimbi akatanga kungodzungudza musoro. Akati baba, baba, inini musandiite henyu mwana wenyu. Handina kukodzera inini kuita mwana wenyu. Dai henyu mandondiita muranda. Ndiite henyu muranda sevamwe ava. Musandiita mwana wenyu nekuti ndakatadza kudenga nepamberi penyu. Inini hangu baba vakafara vakati aiwa mwana wangu. Vakamutora vakapinda naye kumba. Zvikanzi akapfekedzwa nguo yanga yakanaka yaikosha yacho. Zvikanzi ndokubva vamupfekedza, ndokubva vabvisa hembe dziya dzakabvaruka dzakasakara dzaakanga apfeka uye dzakanga dzasakara paaichengeta nguruve. Zvikanzi vakabva vamupfekedza hembe dzakanaka. Zvikanzi vakatanga kumuitira mutambo. Vashandi, huyai nemhuru iya yatanga tichikodza, huyai nayo, toda kuibayira mwana wangu. Wakanga afa asi oraramazve, wakanga arasika asi awanikwa. Zvikanzi vakaita mutambo ndokutanga kufara, ndokutanga kupembera. Zvikanzi a vakatanga kuimba vachifara, kana vaimba vachiti ndinofara nhasi Ndinofara nhasi naJesu Kristu. Vakatanga kufara nekuti mwana wavo akange awanikwa, akanga adzoka kumba. Zvikanzi asi manje muchinda anonzi Jaya Guru akanga asiri padhuze, akanga ari kumunda kwaakanga achirima, ndokubva adzoka apedza basa raaiita. Ndokubva afamba, ndokubva afamba, ndobva anzwa a kumba kuri kurira mhanzi. Ha, kunenge kune mafaro chete. Chii chiri kumboitika? Zvikanzi ndokubva adana mumwe washandi. Zvikanzi huya pano. Ndokubva auya. Zvikanzi ko chii chiri kuitika? Zvikanzi aikaka, hausi kuziva here kuti Spimbi adzoka naijaya guru? Auya ufunge, saka baba vamuurayira mhuru yakakora. Tiri kufara nekupembera. Zvikanzi jaya guru ndokubva aenda kuna baba, ndokubva svika haiwa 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 baba, zvamunoita zviiti mimi. Inini ndakanga ndiinemi panapa, hamuna kumbobvira mandiitira mutambo neshamwari dzangu. Uyu Sipimbi uyu akatora mari yenyu akandodyari kunyika iri kure, ndiye wamaakuitira mutambo. Asi baba imi nemhaka yei muchidaro? Baba vakamupindura vakati, Mwanangu Jayaguru, tarira akanga afa asi mupenyu, akanga akarasika asi wawanikwa. Haungafari here? Tarira pfuma yandiinayo, tinoziva kuti ndeyako, usatya. Asi tiri kufara kuti wakanga arasika awanikwa. Nyaya yedu inotidzidzisa kuti Mwari vanofananidzwa nababa ava. Mwari vanonzwa kufara kana mutadzi mumwe chete, kana munhu mumwe chete anga akarasika adzoka kwavari. Pada zvimwe uripo waitsunya tsunya vamwe, uchitsunya tsunya vamwe. Pada zvimwe waifunga kuti kuchechi ndekwenyu chete munoenda kuchechi. Asi kunyangwe nevaya vasati vaziva Mwari, Mwari anovada kuti vatendeuke vauye kwaari. Uripo here nhasi? Pada zvimwe waitamba tamba zvisingaiti nevamwe, uchirowa wamwe mapama mapama, pamwe waiba shuga, pamwe waijamba nepawindo, wasvika kumba wotanga kupinda nepawindo, unokora dovi, wotanga uchidya dovi ramama vasipo, wopinda wobva wachechura, wobva waverenga here bhaibheri rako? Wobva eya ndaverenga, ndaverenga, asi iwe uchiziva kuti wainyepera mama nadhedhi. Mwari vari kuti vari kuda kuti usiye zvinhu zvese zvakaipa, uteere nzira yaJesu, uteedzere zvinoda Jesu, nekuti Jesu anoda kuti tisiye zvese zvakaipa, tifambe nenzira yake yakarurama. Mukatarisa activity yedu yatanga tinayo zuva ranhasi tichikalakala tichibuditsa tumifananidzo hanti muri kuona toda kumbofunga nekufungidzira kuti ndeupi mufananidzo unofanira kuuya pekutanga muri kuona here zvandinazvo panapa iyi mifananidzo yandiinayo iyi iri kuratidza mukomana Spimbi nezvaakaita imbotarisisa uone ndeupi mufananidzo uri pekutanga ndeuyu here uyu ndo story yedu zvayaitaura here izvi ndeuyu ndeuyu here uyu kana kuti ndeuyu saka tiri kuona kuti mifananidzo yedu iri kufamba so tarisa uone uyu ndiSipimbi ari kupuhwa mari pfuma yake ndokubva aenda kunyika iri kure aenda kunyika iri kure akandopambadza mari yese dzimara akuchengeta nguruve akudya zvinodyawo nguruve zvikanzi asara asina chinhu anodzoka kuna baba vake anodzoka kuna baba vake baba ndokumumhanyira ndokubva vamutambira vakati mwana wangu wauya zvikanzi vakamumbundira vakamutsvoda saka Jesu ari kutidaidzawo zuva ranhasi uya kuna Jesu siya twese twakaipa uteere nzira inoda Jesu rangarira chinhu ichi kuti tinopa mbiri kuna Mwari nezvaakaita rwiyo runotoimba mbiri kuna Mwari nezvakaita wakada pasi wakapa murumbwana wakafira izvo zvitema zvedu rwiyo runotofara ruchiimba rozoti pachorus kudzanyi Muponesi pasingari munzwe kudzanyi Muponesi vanhu ngavafare uyai kuna Mwari nemurumbwana mumupenyi mbiri nezvakaita uri kuda here kuuya kuna Mwari chidiso chako here kuuya kuna Mwari tive nenguva yekunamata panguva dzino ngatinamatei baba vedu vari kumusoro kudenga tinokutendai nekuti matidzidzisa kuti munoda kuti tisiye mabasa edu titevere zvinodiwa naJesu tinokutendai nekuti matiudza nyaya yaJayaguru naSipimbi nababa vaiva nerudo tichiona imimi muri Mwari vane rudo nesuwo tibatsirei tiuye kwamuri Mwari nekuti ndimi mune rudo mazvita henyu nenyaya yamatipa tinotenda tipewo simba rekukuteverai muzita raJesu amen Mwari vakukomborerei vakuitirei zvakanaka.